Vatete ndakaenda kuGhana gore rapera muna December ndokunoromba. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti upenyu hwemunhu hupfupi uye huzere matambudziko. Vhesi parakanyogwa rainyorerwa ini: regai ndibve nemi kumashure, kubva ndiri chana chidoko upenyu haunambobvera hwaita so. Mai vakaona kuti baba vakanga vari rombe ndobva vaenda vakanondisiya kwaamai nini munin'ina wavo, nekuti amai nini vaigara muguta reHarare ende vaive neupenyu huri nani. Kugara kwandakaita kwaamai nini uku ndiko kwakandiumba kuti ndive zvandiri muzuva ranhasi. Ndakaenda through a lot of abuses, ndikava munhu ari bhita zvekuti upenyu handina kuzombotya kuita anything kana kubata anything. Mai Peter vaishanda mubhengi, murume wavo ainge ane mabhizinesi muguta. Ndakagara navo kubva ndiri grade 1 mugore ra1998 kusvika form 4. Pakati payo handina kuzopedza mushure mekunge baba Peter vandiabusa. Makore aya akanga akareba kuita kunge 10. Baba vangu vaimboshanda kubhata mugwero. Kwakurega basa vakapiwa lump sum ndokunovhura shop kumamisha kuZhombe, asi mari yacho yose vaitora mari yeprofit vachino doro kusvika vabhuroka. Ndiko kuendeswa kwandakaitwa kwaamai nini. From day 1 upenyu haunambobvira hwapfava. Ndakagara pamba pane kona ende semwana mudiki unonyatsoona kuti pano haudiwi. Chandorangara ndechekuti ndiri kumafomu ikoko vana vese vaipiwa lunch box, asi ndaisora nenzara kuchikoro, handina pandaimbopiwa chikafu. Takati tavhara zvikoro muna August 2008, baba Peter namai Peter vakauya vakanditi ndaifanira kuenda kumusha kuti ndinoona mama. Vakanga vasiri kunzwa zvakanaka. Ndakanga ndiri form 3 iri holiday yaAugust. Vakanditi amai vaigwara, saka ndaifanira kuenda kumusha ndinobatsira mama. Ndakapinda mumota ndokubva taenda ini nababa Peter. Ndakagara kumashure kwemota. Takati tava pakati nepakati muna Bulawayo Road pastretch paya. Mota yakamiswa kunze kwezhira. Kwaiva kwatosviba. Vakatanga kundibata mazamu. Musodzi ikatanga kuerera. Vakabva vavhura zipo kwakuburitsa nhengo yavo, vakangonditi ndije. Ndaisaziva zvekuita. Vakandibata musoro wangu vachiumuvha mberi nesure. Vapedza vakandimbonyikidza. Takazonosara tosvika Zhombe, moyo wangu uchingogwadza plus physical pain chaiyo. Takasvika kumapast 10 tikaona mai vangu vachigwara. Bamunini vakabva vabva vakaenda. Mazuva anotevera ndakanga ndine physical pain ndichifamba ndichikamina, asi mai vangu vaigwara. Hapana umwe akanga ari pamusha apa. Baba vangu vaingoita zveurombe vachitevedzana nemabhawa. I was suffering emotionally. Apa mai ndanga ndava nemakore ndakavaguma kuvaona vaive vachigwara. Now that I look back, ndinofunga kuti yakanga iri HIV nekuti vakazofa vakaonda uyezve vhudzi ravo richierera. Umwe musi amai vangu vakanonoka kumuka. Ndakanga ndavata peacefully that night kubva zvandakanga ndasvika. Vakangoti kosore the previous night. Ndikavarova kumusana vakabva vaita kunge vavanani. Kubva ipapo kwakaedza. Ndakamuka ndikabika porridge. Vaingodyawo mateaspoon 2, saka ndakabika shoma. Pandakazonda ndoti mama, iyi porridge wanika havasi kudavira. Panguva iyi baba vangu vaisava kumba vaitevedza mabhawa vachirarako. Ndakamhanya panext door kwakudana ambuya vaivepo, koindi aisaziva kuti amai vangu vakanga vatofa. Amai vangu vakavigwa, ini ndikasara ndiri ndega. Baba vanga vagara varipo asi vasina direction. Panguva ndaiti kugwadziwa nekurepewa ndoti kugwadziwa nekufigwa naamai. Ndakaona upenyu hwangu huchiita rima kuti ramangwana richazovei. After nhamo ndakadzokera kuHarare. Ndakanopedzisa form 3, asi kubva pandakadzokera ndainge ndichibatwa chibharo nababa vaya. Apa mai nini havana chavakambosuspect. Pasina chinguva ndatova form 4 first term. I noticed kuti mazamu angu akanga atenda achirwadza. Ndipo pandakaziva kuti ndakanga ndine nhumbu. Emiwoye upenyu hwakaoma. Ndakarohwa namai nini. Apa kwakundibvunza kuti murudzi wemimba ndiani, ndingataure. Ndakadzingwa nemimba yangu pamba paya. Ndakatogwa namai vepanext door ndikavaudza zvese. Mai nini pavakanzwa izvi vakati ndini pambi yakakwezva murume wavo. The whole family turned against me. Akanditi I was not grateful after all she had done for me. Kugara neni kwavakaita kubva ndigrade 1 kusvika form 4. Mai vepanext door vakazondiendesa kwadoctor. Vakazonoona kuti mimba yakanga iri ectopic. Saka yakanga iri ectopic pregnancy. Saka yaifanira kubviswa. I was told zvakare kuti ndakanga ndine HIV, asi ndakazvarwa ndisina HIV. Zvichireva kuti bamunini mushure mekundimbungikidza vakandipa zvakare
chigwere. Muvakidzani wedu vakamira neni vakanditsvakira basa remumba. Form 4 handina kuzombonyora. Makore akafamba ndichita basa iri. Kusvika ndazouya hangu kuSouth ndikawana basa remumba zvakare. I had no family. Vacho varipo they labeled me as a black sheep. Baba vangu vakazofa mushure mekunge ndabata mushonga gore rino. Kuuya kuSouth, I worked for an Indian family. Munongozivawo kuti vanogara vese. Mai nevakwasha nevaroora nemabrother evaroora hama dzose dzinza rose. Apa pay yaingova 800 isingakwiri. Ndakashanda kwemakore. I was the first one to wake up, last one to sleep. Iko aina matutu nematutu ehembe kucleaner. Apa no off nekuti ndakanga ndisina hama muno mujoni, so ndakanga ndisina kwekuenda. Ndakashanda kwenguva yakareba kwemakore pampapo. I became tired of this job. Asi ndaisadombowana kana chance yekuti nditsvake rimwe. Shamwari yangu Tandi aishanda kune imwe family maIndia. Taive tasangana kumafamily gatherings varungu vedu maIndia pavanenge vachisangana. Akazongoti nya ndikamutsvaka narembozha yake isingachapindi. 8 months later ndakamirira vana pagate cause madam vangu vaive vati havasi kuda kuzopinda nemota, vaive vari behind time. Ndaifanira kumirira vana vechikoro pagate kuti pavanongosvika ndobva ndavatora topinza vana mugate. Ndakaona Tandi achityaira ino mota hombe havhawo. Ndakapukuta maziso angu aya asi ndaendopengere. Pamwe kufanana madam vakabva vasvika mushure mechinguva chipfupi ndikagashira vana. Avhau iya yakangodarika yakaenda. Ndobva ndapinza vana mugate ndikadzokera pachipani. Tandi hana kuda mupfungwa dzangu. Chero uchinzi kufanana uyu ainge ari Tandi chete. 3 days later ndakanzwa intercom kurira. Ndokubva ndadongora nepawendo wane havhau iya iri pagate. Ndakamhanya. Tandi aiva akapfeka nguo dzaive neganda raidhuwa. Ndaive ndajara kumuona akapfeka dzechimadhumbe, uniform yake yemeruni nedhuku. Ndakaramba ndakamutarisa, akandimbundira. Kotaiwana ma800 rand. Mari aive aiwanepi yekutenga havhawo. Akanditi this coming weekend ndikumbire off aizoya kuzonditora kuma6 manheru. Bosi vangu vakamboda kuramba. You know them Indians. As I told her kuti I needed to send groceries kumba. Apa ndichinyepa. It was my very first time leaving this house. She asked me kuti ndaizorarepi ndikati kwaTandi. Vakabva vati all right, it's okay. Tandi akauya, ino ndakafara kwazvo kubva pambapa. Ndaive ndiri muranda asina zororo. Vanoshandira maIndia munonzwisisa nyaya yandiri kutaura. Takasvika kumba kwaTandi. Aive neapartment yake muNorth Riding Takati Tandi, tell me your secret. Akati my friend, go take a bath umbozorora. Ndakaita saizvozvo ndipinde mubathroom macho zvinhu zvaive zvakanaka. Ndakazvibvunza kuti asanga akaroorwa. Akati aiwa ari single. Akanga asina murume. Fast forward, Tandi akazonditi December holiday aizoenda neni kwaakapiwa mushonga cause she was tired of seeing me ndichishandira mhuri yasemuranda. December kwakaita kure. Passport yangu aivandudza kuti ndiidhindise inge ine madays kuitira kuti pandinouya tibve taienda. Ndakashaya kuti taiendepi. Akazonditi ndirongedze twese twangu cause I didn't need this job anymore. Ndakashamisika kuti ndine here ndaizosiya basa iri. Fast forward December 16 I left my boss akanondisiya kuPowers cause I told her kuti ndakanga ndichienda kumba. Tandi akanga akatondimirira. We left tikasvika kumba akati taifanira kuenda kuGhana kwataizonobatsirwa. At this point I asked kuti tokwira bhazi kupi rinoenda kuGhana. Akaseka akati aiwa kuGhana taizoenda nendege. kuGhana hakuna kuchinetsa kuenda. Vaisada visa since Zimbabwe neGhana tiri ma-in-laws pana Mama Sally Mugabe. Takasvika kuGhana. 2 days later after we arrived takabva taenda kuchechi. Chechi iyi yaive ine vanhu vaive vakapfeka magauni matsvuku uye nemakendo matsvuku. Hwaive usiku. Taive takabata hari hombe. Hari iyi pakaitwa zvinhu zviri diabolical zvaityisa, and I felt the presence of evil spirits. Takaita inonzi Sakawa ritual. After church service, hari yandakapuwa ndakanzi ndiise ma-US dollar. Vakandipa $500. Takawaisa ndokubva tanzi timire for 7 days. Ndaifanira kuenda kuhotel kwandaigara ndozodzoka nehari iya after 7 days. 7 days dzakakwana ndokubva tadzokera. Waiva usiku zvakare. Takaenda kuGwizi ndikanointroducwa kuna Mwari wemumvura. Priest ava ndakapinda navo mumvura
vakatanga kutaura nelanguage vachishedzera vachiripita the same words. Pakaita mhepo yakafufuta pakabuda murume ainge akanaka. Handisati ndamboona murume akanaka zvakadai mupenyu wangu. Priest vaya akatanga kutaura. Ndakabatwa maoko nemurume wekunaka uya, vakacheka chigumwe changu chidiki, ropa rangu rikabuda rikatanga kusvetwa nemurume uya wekunaka. Ndakapiwa ring, mhepo iya yaivhuvhuta yakatikomberedza ikaenda. Murume uya kwakudisappear. Takadzokera kuchechi, hari iya vakanditi ndivhure. Ndikanzwa kutya kukuru mushure mekunge ndaona mari yakawanda zvakadaro. Ndakapiwa hari doko, ndikapiwa ma-terms and conditions. Zvikanzi hari ndiyo yandaifanira kuenda nayo. I was not allowed to marry. Yes, ndinogona kurara na anyone, but no marriage. I am HIV positive after all, so ndiani ada kundiroora anyway. I was told that no man would come for free. My father vaifanira kufa. We came back on the 5th of January 2025. Takadzoka kuJoburg. Ini handina kuzombodzokera kubasa kuya. Mari ndinomuka ndichiona iri mahari. Ndipo pandakatsvaka apartment yangu ndikatanga kugara ndoga. Musi wa 20 January ndakagashira shoko rekuti baba vangu vainge vashayika. Takanovaviga kumusha. Tandi is happy that I stopped working for the Indians. At the moment, at night, ndinonzwa masound muClayport. Zvinotyisa, asi ndiwo upenyu hwandakada. December tinodzokera. Vanoda zita. I think this time it's that man who raped me. Murume uya wekundirepa nekundipa HIV. After that, mudzimai wacho. Nekuti amainini vangu havanambobvera vandiratidza rudo. Instead kunimira neni mushure mekunge murume wavo andiviolata. Vakasharudza kundilebhula seblack sheep, vakanditi ndiri pfambi ndindakakwezva murume wavo. Meanwhile, I'm enjoying life. Kana zvikazoshata tichatangira ipapo. Asi pari zvino ndipo pandiri vatete. Kubva zvandakalebhelwa kuti ini ndiri pfambi, ndaida kutorera mainini vangu murume wavo. Vemumhuri mangu chaiwo handina relationship nayo, because kubva gore iroro randakabatwa chibharo hapana kana umwe munhu akamboita hanya neni. Ini ndiri kuzviraramira upenyu hwangu, ndiri kuendera mberi neupenyu hwangu, ene ndiri happy. Mwana handizomboiti, murume handiroorwi. Chandinongoita kungoita bonde chete nevarume ava, asi pasina marriage, pasina any commitment, because ini I belong kumurume uya wemumupfura, ndiye akandipa ring. Vatete, kukuudzai zvese izvi kuti ndiwane munhu wekutaura naye. Ndine bundu pamwoyo. Baba ava vakanditorera innocence yangu, vachiziva kuti hapana aigona kuzondigwira. Vakavata neni, vakandiabhusa ndiri mwana mudiki. Vapedza ipapo vakandipa chigwere, vakandidzinga pamba pavo. Ndikasvika pakuva munhu ane moyo mukukutu. Pari zvino handina basa nezvizhinji. Chandinoda kungotsiva zvandakaitiwa. Ndipo paperera nyaya yangu vatete. Tender. And they take advantage of vana, and the vana vanozodevelopa into becoming bitter people. They become bitter, and after that they fear for God. They're not scared of anything. They will do anything. It is our responsibility as parents to instill values muvana kuitira kuti vana vedu vakure vari vanhu vakatitwasana. Ukatora mwana ukangomusiya uko anenge achigara ikoko, anosvika pakuabhuse wokuita moyo wakasindimara. Handisi kuti zvavakaita zvakanaka ivo sisi pakuzonoromba aiwa kuti it's an excuse yekuromba aiwa. Vazhinji vanhu vakarepiwa savana kunoromba, asi vangotiudza kuti ivo havo vakaromba, ndokuromba kwavakaita, ende upenyu hwavo huri kutoendera mberi. Varega kushandira vaIndia vari kuzvigara zvavo kumba vachitetena finance. Ndizvo tawa musi ranhasi. It's all up to us vanakuru munongosivawo kuti what do we learn from this? And idi vanhu vanozoya vachiti kwai todawo nhamba dzekuenda kuGhana kuti inoita sakawa ritual. Muda unoita sakawa, endai moga unoita sakawa. I don't want my blood to be, I don't want your blood to be on my hands. When it's rakanaka video nasi Monday, like I told you, it's usually difficult for me to upload on time. Nenyaya yekuti vanaungana kurumudza kubuda chikoro na 1. Asi muve nesu rakanaka ndatenda.